Guys, mukaona ndikaita tsvina musiku machira ndeushu. Ndamba kutaridza rimwe doroka, ona iranda kumweko zvino. Ndionerewo. Onai guys, kuita musanganiswa mai mwana. Musanganiswa, onai. Mukaona ndikafuma ndichigwara mangwana ndikachita manyoka ndeushu, musikana. Musikana uyu vamuona ka? Tiye. Hello Julie, Biula, Abigail, Angela. Biula, nice to kuita post ngani. Newe. Unengo chitaura ripa site papa. Unengo chita host muri pa site. Uchipa ufungwa dzangu. Kwanza zazina kuri sei kuchando. Uchando kuri bozo tinasi kupisa. Kuchando kuri bozo kuti. Anna Dere Joying Quick Kicks Decide munjoma hanzi babhara chakuwadza kwai ndine mushonga wacho ndamuudza ndikati makusenzo kumanjiwa musoro zvikanzi don't worry ndokurapai musati mavata pane zvatichapiwa zvinobva kumhiri kuti timwe isati tavata saka let's hope tongomukawo zvakanaka. Tendai Nyamunda, Marceline, how are you? Dadi, Linda, Chipo, Priscilla, Betty Tapiwa, Tsitsi, Lilian Rosta, Zoka, Joyce Mutsengwa, Matotanga, Kadora. Matotanga, aiwa, Kadoro. Guys, mindo zvokunoningirira vedu muchitaura zvinhu zvenyu zvemadora izvi. Mindo zvokunofollowa link randakanda kupage ukoko guys remusic munyuwani wanox wabuda. Kune music munyuwani wanox wabuda, video nyuwani wanox yabuda guys. Muinde kunotarisa munofollowawo guys vedu akumbe ndaposta anditi kandi tosupporta nox vedu ane tosupporta saka prince. Hanzi naweni Smelly makati ndina mbobatweni. Lizzie, Maimapo, Sekai, Rachel, Cheliwe, Magwede, Francisca, P. Muton, Mundi Wunzirewo, Ivu Haro, Rekuchando. Ivu? Nordi Ivu Rekuchando. Ivu Rekudya ere. Kwanzi ndima zanafona direct Lucy, namba yako inoti kudi. Wonaka tanga waisa message ku WhatsApp. Usati wafona isa message sha because ndingwe yande ndiri busy nayoka andinoona kuti ndongomuka ndiri somewhere else ndongomuka ndiri kumwe kuno so ukafona papa ndiri muroda ndaire ndo ndisingadi kuita ndopuwa matickets 1 2 ukangofona makoza no ita zvokusanga isa message fensi ndinokumbira kufonera ndokupa time. Shalom Gogova Zaini, shalom Bagadi Breeze ndakainwa ndichapinda muEngland. Handitika aiwa nesita changopinda muEngland tatirega timwe. Happy New Year Duduzile Susan Nenja Frank Knox anombomamira asiti kuenda yedu. Faith, let's support Sha. Tinoregerera Sha. Tese tinombomamira at some point Sha. You know the truth, Faith, but no one is perfect Sha. Tese tinombomamira at some point. But torasana here because tamamira guys munotipawo tinopanana ma second chances one guys. Melody soon Melody mundwa saka let's just go kana muna kumbira support yedu sema diaries, let's go and support him. Isusu hatichengeti chigumbu ende pakutadza tese tinototadza guys. Inini makandipa second chance one. You guys gave me a second chance, am I wrong? So it's up to me what I do with that second chance kuti ndinoiblow up here kana kuti ndinoibatirirawo. Tinopanana ma second chance. Nox akaita zvipi. Nox ane video nyuwani rabuda aningachidawo support yedu noti ndokurarama kwavo ndopavanodyawo ani mwana saka ningachidawo tichi kwai ndikakuti ndigre LV mungazoni ndodomboziva kwanotengeswa yo LV yacho handombozivi. Doreen Belinda, how are you? Can we support it? Yes Caroline, we can my kid and love you. Gracious Jiri say Precious Mashaka, how are you? Mazimba, let's learn to support. Yes, let's learn to support she's coming in June. Melody, let's learn to support our own people, guys. Let's get support guys, inga makati ngagore zvakanaka one. No to nonsense.
zvakaipa no makandifadza mani comment section mumastreet umu muchijamuka zvinhu zvakaipa muchijamuka zvinhu zvekunyeba ndakafara mani kuti yes people are now standing on the truth vanhu vakumira pachokwadi chokwadi chaicho ndo chinenge chingodzwa munhu chokwadi zvako uriwo semunhu kuti waona kuti ai apa ndakakanganisa ndakaudziwa kwana munhu sakundidai kundipanikira kuti ndakaporonga rekandigadzirise azvino kuti ukaudziwa kuvengwa guys azvino kuti mukauya pana pangandudza kuti SIS MELLY makadai kune kuri kundivenga no kuda kuti mutigadzisana nditika Gina hello Martin how are you fadzai tavangani guys ne phone ya isikumbira tune pa phone yako yesi Tasha isi shumbre simundibate wetinonge zvinhu zvokuti mangwana aufa guys mangwana musakangana mundipe zvichemo tukuinda kwa ambassador mangwana mukamuza kuti takainvita kwa ambassador takadedzwa kwa ambassador mangwana kuinda kunodla tina na ambassador mangwana amuziya saka musakanga makundipa zvichemo guys ndikuinda nezvichemo zvenyu zvikuru sei pakuti amfangu kuinda kumba pana June apa mukaenda kumba kuna June saka anozoenda kuma 18th yani kumba amfangu kuinda pana June there must be a plan 369 thank you my tower katisvike pa 550 tikasvika mundudzi pa 550 ndakola ndinaye panapa guest ndinaye panapa sisi esima moyo zviri sei mwanangu saka guys ngatifambisei tisvike zvichemo zvenyu mundipe zvikuru sei vari mu SA antika ndipe zvichemo mangwana tinde tinotaura nyaya dzezvichemo guys munhu afanira kupinda kumba usati wagadzirira antika just because uri kunzi indakumba anomaona munhu ngaende kumba aona kuti indaneta ndakuda kuenda kumba wega tinofangogamana maSouth Africans akauya kwedu inisu tovabata zvakanaka isu tikauya muno munofanira kubata vanhu zvakanaka guys quite kuda babasa munoziva kuti mirai ndikudze guys ticket function UK and so SIS MELLY is going to be able to support my daddies please support me ticket to function UK ndiendewo okay ari kuda tengora ticket pakwala sekuenda function ku UK inzwa imunzwe guys ini ndikuona sekuti tikaita the right push zvakanaka naka mangwana tikaanza kuisana mangwana guys munoziva kuti vanhu muno government muno vanhu muno South Africa vari kuvhota anoziva vanhu muno vari kuvhota this iyo iyi yekuti ngavawedzere mapemisi machichichi can be a very powerful political strategy yekuti vavhoterwe anoona yekuti vawane mavotes muri kuona dei zvaitobvira vapa vanhu mapepa even manew applicants asinambovhira akaapplya mapemita yaka vapiwawo mukana wekuti vaapply anomaona vaya vakapiwa mazps vaya kudharaka vobva vapiwa kana kuti temporal permanent residence towati kudi permanent residence waye kuti vakwanise kugara muno anomaona zvongozodependa kana une criminal record worega kupiwa nokuti wakaparauka mhosva saka munhu ane mhosva chiro munyika ipo haudiwa ndi asina wari clean opiwa paingekiri because zveaslam zvinoita asi aslam haina mashuwa guys ine period zvemaaslam zvine maperiod nosamusana zvisingalasti because pane panosvika pakuti vasinambazane maaslam yava kuti nakudzidzisa kunzi ati dhindi izvi anomaona kungokusabotage ukangojambira kudhinda chete anomaona yakutonzi wakatofofita zvakaenda kumusha kwenyu zvemaaslam zvazvo hazvisi 100% like straight ngavangopa vanhu mapepa saka ndoyatoda kuti iyoyo mangwana guys ndichabaya bhatani whether tabvumigwa hatina kubvumigwa ini bhatani ndichabaya anomaona ndoisa foni yangu padiva chero yakakwidibira asi imi munenge muchiwa zvinenge zvitaurika ndeichitoti mubvunzo imi muchiona ndichitoverengawo anomaona ngatidzei kumiririrana guys ngatimiriranei semazimbabwenzi guys zvotorwadza kusinyazvaziva kuti vamwe vedu vari kuenda kumba nenyaya yekuti ari kutya kuti vanogona kuita hondo but tichazoziva kuti kumba kwacho asati ave ready kuenda asati ave prepared kuenda guys musa zvakaoma kuti ungogara kunoku ungoenda zobosvika kuti vakapinda musystem eno ari kuzimbabwe andiona kungonopinda mulaini ravo so rangu vasingazivi it's going to take time 400 now thank you kubekani kwasara 150 it's time it's asi unenyu izvozvo zvanimaona saka zvinotoneza anzi what time na 6 manheru zvotakana 6 manheru anzi dinner saka na 6 manheru saka toda kuti tinowisisa ini kashi iyoyo ndo nyaya iyoyo ndadai tofambira iyoyo todai totowisisa kuti saka mati vanhu voita sei anoona vanhu voita sei apa plus
manyaya dzemastenzi ekuti mastenzi ngatengeswe kukanzuru ave affordable to everyone. Kwete zvekuti munhu anotenga kutenga stand yake kumacity council kwaanenge aitenga ne2,000 rands ouya kuti kune munhu 15,000 rands. Guys, uri kuti 15,000 rands anoiwanepi? Muzimba sewe anditi ari kutodawo stand. If vakangogona zavo kuti stand kumunhu wese pokugara masango ese aya vatemi vape vanhu pokugara, kwete kuti vanovakiswa nhasi mangwana vachipwanyirwa dzimba dziya. It's a start guys. Indikuona soti zvichemo zvikanyatsa zvakanaka mangwana kuri kuvhotiwawo kakuzimbabwe, kuri kuvhotiwawo inogona kuita good strategy yekuti vatirega tiite kudi tiwane makangwara makangwara zvandiri kutaura muzviziva handika zvandiri kutoreva muzviziva chibata ipapo tigumire ipapo. Kwai zvekumbadzoke zvokumhanya simweri ngavatibatsire chinhu ndo nyaya dzacho kamemo ndo zvandiri kuda kuti kwanzi musabvume skava vakomaiwa don't worry haipapo mirai don't worry ndosaka ndisi kuenda ndoga don't worry. Asi dai zvaigona munhu nemunhu wese ngatiite zvinhu zvokuti kana tikadzokera kumba tose tanzina sitadzokera kumba tose anomaona tongonokontinya mafaro edu aya tiriko kumba kuzimbabwe ikoko tongonokontinya pasina zvoti mwana kuti ndadhata ini handachekudla handachakati come on guys anomaona right. Tava pachi tichange live tava pachi guys saka nezuro takanga tiita live guys. Nyaya iri panapa inorwadza inosuwisa ini semunhu anga chimwe guys ndogona kumbochema kana nyaya yenyanya kundigwadza guys mondiregererawo kana nyaya yakanyanya kundigwadza ndogona kumbochema anomaona semunhu anga chidi anga chimwa andimazvona mundiregewo ndicheme nokuti misodzi inenge yava padhuze. Pane nyaya yakaitika yekuti mwana ne6 years guys akarepiwa nasekuru vake baba vamai vake vaifanirwa kunge vachimuprotecta mai mwana kubvarura mwana. Imi guys gayai munhu okay gayai guys mwana ne6 nemudhara mukuru munhu akazvara mai vako guys okwira mwana akadaro mwana kudambuka kusvika pakuti anoluza system guys kuluza system sekuri vachiita zvavanoda nemwana. Nyaya yakandigwadza guys. Poita vamwewo vamungati vamuchiko vamugudo meno vanozvagwa nasi namai vemuzuvi voti kwai bvisai mwana muindise kwaasingarepiwi munhu wechikadzi. Matokisi rudzii akadaro guys. Matokisi rudzii tapa namba getika kusvika pa500 guys. Tegai vamwe guys. Nyaya iri kugwadza iyi guys. Nyaya iri kugwadza share life guys. Nyaya iri kugwadza noti ndogona kuzochema paya anomaona saka mongondiregererawo andinoti nyaya yaigwadza nesoro papa guys vanhu vaingozvishingisa but nyaya yaigwadza iya guys. Senge hamuna kuzohwa pamberi apa pati yacho hamuna kuzonyatsokuhwa mirai mugonyatsokuzohwa guys kuti mwana anonzi akaluza system nenyaya yekuti sekuru vaiti batira mwana banga vachiti mune mwana ndokucheka and this is a true story because sekuru vakaenda kunoseva vakasungwa sekuru vakaenda anomaona vakaenda kunopika sekuru vakatosungwa vakaenda kunopika saka it's a true story. Haisi nyaya yemubikirwa anoti nyaya yechi anomaona haisi nyaya yemubikirwa. Saka sekuru zimuroi repakona nemwana wavo musikana zimuroi repaharare apa rakabudisa muromo wekuti kwai iwe chokora vana vako uinde navo kwavasingarepwi nhasi rakuuya nyaya mirai mugozviwira mugwa rakuuya neimwe chuni ndakariyeuchidza takatukana kanezuro nezimuroi repaharare zimunin'ina chete takatukana nezuro zimunin'ina iro rekuti kwaini tingatakure vana vake ainde kwavasingarepiwi. Hauchagwadzigwi moyo vana vasisi vako varipa nababa vako saka nezuro takadira namashoko kuseri uko ndamuvinga ngati iwe pane nyaya yako uko iri kuseri uko anomaona toda kutochita minyako kuti chakutondiitira zvimavoice notiti wayo ndimanini ini ndanditombonzwi chinhu nemunhu kwaichi hama dzangu sidziri kuti ndiri wrong manje havana dzavanondiudza ndinoudzwa nababa vangu saka nditomirira baba vangu ivo baba vakarepa ivavo baba vakarepa totomirira baba vangu ndiyoshandidza kuti ndakangasa here kumira nemurepist guys kumira nemurepist nemi hamunawo hapanawo munhu anotengesa mheni here asikana vanhu havangorokwa nemheni hapana munhu ari kutengesawo here mheni asikana zvakuri kuda kudai kunayo munhu angorokwa nemheni vanhu vakadai so guys they deserve to die
they deserve to die. Vanhu vakadai so havafaniri kugara musociety mune vanhu kuti izvo zvakauya baba vakajera kurepa vana handi vakauya vakachadzoka kujereka voona zvimwe zvana vanodii asi muro ere parara takatukana nezuro hameno takazondibloka here kuti harina kundibloka hameno kuti takandibloka here asi ndakaripa link yelive ndikati uya kulive handimaona sana risina ndibloka ndicharikanda namba raro kuti mumborivinga munorifamba zimuro ire parara apa handimaona tapachi guys 7 left regai tichingotanga mirandidedze guest akandibhuwa chisingaiti muro iye nesu hello mninong waswera sei Moshe maswera sei ndaswera right wonaka takazokatwa papa nenyaya yemagetsi anditika saka iwo uchitotanga nyaya nokuti vanhu vanenge vachine confusion tototanga nyaya kuti one payakatangira because asi undiregererewo ndikuti akunge kakufula kakuti zimuro ire kumba kwenyu iri munin'ina wako ndidambomupama mbomutuka because nhasi niyezo kumufungira zvakanaka so Hello, ukundiwa? Iri kuita ichinonoka zvairi network yacho bandikukunzwa iyi. Ura ichitaura nyaya yacho. Maswera SIS MELLY, nyaya yangu yakamira yakadai so. Nyaya yakatangira 2015, hamino kana muri kundinzwa. Tukunzwa zvakanaka stereki. Nyaya yakatanga 2015 pakarepwa mwana wangu nababa vangu. Baba vangu akamurepa 2015. Ani varepa 2015 vakazotonga 2016 ndipo vakazotongwa. Vatongwa 2016 yeti kanga tichibva kukoti namai. Then munhu wangu akafona akabvunza kuti kona mama baba vatongwa here. Mai vakati baba vatongwa. Asi ndichazokutsanangurira kana ndichinge ndasvika kumba. Takasvika kumba takabika chikafu. Tapakati pekuti taakudya musikana akafonera mai akati mama baba vatongwa here. Mai vakati baba vapuwa 10 years mujeri. Tiri pakati papo akabva apindura kuna mai akati sisi varipo here. Mai vakati zvikanzi ko vachiri kuitei ipapo vadi kuenda nevana vavo kwavasingarepi. Nyaya inondirwadza ndakanga singade kuitaura kana kuti sei because ndaingoti zvinhu zvakatoitika ende zvakatopera but sometimes ndoramba ndiri mindwa nyaya iyi nemasituations ekuti ndakanga ndisina kuti ndinoenda ndakanga ndakabhesa nekuti ndipamba pababa vangu namai vangu mumuri medu takazviwa tiri 9 7 girls 2 boys saka ndakanga singatarisiri zvinhu zvakadai so mufamily mangu ndakashaya kuti ndoita sei sinzi ndanzizvo ndibve pamba ipapo ndiende nevana vangu kwavasingarepwe nababa vevana takarambana ndoendepi kudya zvinhu zvavakazodya nemakuhwa mirakola munin'ina wako achitaura shoko rekuti musisi ava baba vatongwa here ngavabve nevana vavo vaende kwavasingarepi mai vako vakaresponda vachiti kudii because ndivo vanenge vane final say yekuti hakuna kwaanoenda kana kuti ngaende vakaresponda vachiti kudii mai havana kukwanisa kuresponda mai vakanga vakadzamirwa ndofunga ini ndaitova nani mai semunhu akabatirwa muzukuru ari ndo vaigara nemuzukuru amai vangu vakanga vakarwadziwa zvokubatikana zvokushaya kuziva kuti vangaite sei havana chinhu chavakapindura vakanyarara vakakata foni yavo hapana munhu akaenderera mberi nekudya chikafu tese takangobeta chikafu tikasiya apa inini ndikanozvitemera hangu semubereki ndikafunga kuti ndochidini vana vangu handiti saka tati gare kwemazuva mai vangu akanga vachindibvunza naye mwana wangu toita sei tese takaomerwa musha wavaridzi handiti zviriko kana kumafamilies zvokuti mukadzi hatonge musha unotongwa nevarume tati garei
pakazoya mwe cousin brother yangu because vanhu vaingouya vanhu vachibatsira but kazhinji unongoza situation yakadai so inonetsa pakazoya cousin brother yangu aigara mumesino ndobva asvika kuti rediweka panapa sisai vanogona kuti vachinje environment nemwana because panapa pari kunetsa pakuti vanhu vanouya vachisataura semudambudziko vachibvunza kuti chii chakaitika saka sisi munogona kuti mubve panapa hana yangu yakanyerenuka asi kwekuenda ndakanga ndisina mukoma akati ini ndichakutakura kuenda newe munokutangira kukubatsira kusvikawo pandinenge ndagonawo uri kune imwewo nzvimbo kumesina ikoko takakwira bhazi tikaenda kumesina tasvika mubeti bridge umu hapana nepasipoti takafamba netsoka kubva mubeti bridge kunosvika kumesina tiri musango takasvika edu pamba panzvadzi yangu tikagara takati garei ndobva mwana atanga dambudziko ndakanga singachagari namukoma wangu wanenge wandirumurawo vakuti semunhu mukuru ndakubuditsawo pandakwanisa napo ndiri munhu wane muri zvinhu zvakaoma ndakatangawo kugara ndega nevana vangu vai mwana wangu iyeye musikana anga asingaende kuchikoro akakabika ndaingosiya vati kuti ndinotsvaga chekuti vana vadye mwana wangu akaluza system SIS MELLY ndakatanga kuzviitira situation yachina patime yachina yakandiomera kusvika pekupedzisira ndikaenda naye mwana pamesina hospital ndikanzi panodiwa mari kuti mwana arapwa ndina mapepa handina chii ndakakureta mari yaikwana kuita 3000 munira wangu last born anga achangoroorwa ndakakureta mari iyoyo through kunge infact handina kuikwereta takanzi takukwereta mari kuna mai since paine mari itomboripo timboita hande yadzoka network hande chitanga ndozvakaitika nezuro panetwork ndadaro ndakadzokera kuZimbabwe ndobva ndadzokera kuHarareko ndobva ndatangawo kuti sinzi mwana wangu uyu akanga achiti ini mama pamba penyini hangu handisviki nekuti sekuru vakadzoka kuti vachandiuraya vakanga vaine pfuti vaine banga sekuru vanondiuraya mama handina hangu kuti ndidzokere kumusha kwenyu mama inini pamunenge muri ndopandichange ndiriwo nekuti hangu inini zvokuti ndidzokere kumusha kwenyu ini hangu handichadi takanga tisina kana pekutangira takangobvawo kuno kuSouth Africa sekuti inyika inorema kana usina matangiro ekuti unoenda kupi neupenyu tibvepi ndobva tanogara kwekuye pane chikoro chenzi unongoenda kuchikoro ikoko unotaura situation yako yekuti mwana wangu akazonzwa kana kuti handina murume ini ndakaenda ikoko ndikanotaura situation yekuti mwana wangu akarepwa nababa vangu vakamugamuchira asi chikoro ichocho hachibhadharwe school fees mwana anongoenda kuchikoro asina uniform ane uniform chero yekupi anongoenda kungobatsira kuti mwana asagara pamba mwana ndakamuendesa kuchikoro ikoko tikagara tagara kudaro ndakazowana basa 2019 ndikangosacrifice still because hapana munhu anoda vana vangu mumba medu ndakuziva kuti takazvarwa takaita sei ndakangodzosera futi vana ikoko vakanogara namai mai vati hakuna zvichaitika mwanangu ndobva vana vadzokera ikoko ndobva vanogara 2019 ndakanga ndine ishuviro yekuti ndikangowana pandinongowana chete pekuti zenda ndikuvakira vana vangu pekugara ndakatanga kushanda ndikatsvaga stendi yangu ndikavakira vana vangu pekugara ndapedza kuvaka pekugara ndakatora vana vangu SIS MELLY ndikanovagadzika pamba pasina floor pasina mawindo pasina madhoo vana vangu vakatapu ndikati vana vangu ndo zvinoita upenyu mwana wangu first born pandakaenda ikoko pandakatora vana vangu anga ine 18 izvezvi zvakazopinda mu19 takutasira kuti akutena 20 right now this year anga ine 20 wekubatwa akatena 14 saka vakagara vakadaro vari 3 kamwe kachona kane 7 years vagara vakadaro ndikati vana ndo panotangira upenyu ndokutoenderera mberi kwatakutoenda hatichadzoke kumashure ezinongutane pekuti pedu nekuti mwana wangu aigara achiti mama dai mapedza yenyu stendi yenyu manditora nekuti hatizivi misine nguva pamwe zvinogona kungomuka mvura yakatinayira tikashaya kwekudi pekuhwanda mwana wangu iyeye akareko saka ndakanga ndakungotya ndikati zviri nani ndingotora vana vangu ndobva ndatora vana vangu ndakadzoka kuno kuSouth Africa then munin'ina wangu uya wokuti kuti mai kuri hakusi kuti mai ndamukumbira
kuti ndikukumbira ndisonero uniform evana vaende kuchikora ikatame mwana motona zvekutoita kuti mai kuri hakusi kuti mai ndoba pamba pakunzi pari kuuya vakomana akaudzwa nemanext door munin'ina wangu unise munin'ina wangu haazive pamba pangu but kubva paanosonera kana kuti paanoshandira kuenda kumba kwangu idhola kana kuti 50 cent uchikwira sopo asi kubva pandakatenga stand up to now asati ambosvika kutonoona kuti kwakamboita sei kwakatengwa nasisi vangu. Sisi Melly ndinoda hama dzangu ndinovada asi pari zvinezvi ndasacrifice kuti ndibude zvangu chero kuchinja senemu kubva nhasi ndine rights nokuti ndaneta. Akabvanzwa kuti kumba kuri kunzi kuri kuya vakomana ndobva adedza mwana wangu ndobva asvikomuasa achimudza kuti mashoko akamudza kuti uri hure wazodai seuchiudza vanhu pamba. Mira kola iyeyu munhu ari kuita mabasa aya ndiye semumuroyi uya wokuti munhu ngainde nevana vake kwasingarepiwi, ndiye semumuroyi wokuti mai guru kuti mai kwaichi kuti mai guru azvire kuti mai animaona ndiye kuti chii ndizvo kuti mai guru azvire kuti mai akati ndiye futi wokuti wokuramba kusonera vana mainfomo vachienda kuchikoro chemuruka chichi amene chikoro chaangawana ichi chekuti chinongoenda vana nematambudziko kwaangaisa vana vake. Ndiye semunhu wokuti haazivi pamba panogara sisi vake kuti vanogara papi asi pari kunzi panokugwa 50 cents. Ndiye wanizimurere pakona iyoyo bva zvadii kola ndobva adedza mwana akati inini mama inini uko kana mukaona ndichisvika aka handizivini kwama dzenyu hangu ine handichasviki. Ndikati mwanangu uri mwana mudiki ndikukumbira kuti chero ukadedzwa chero ukaita sei ndimai vani ndimai vako. Ndakanga ndisiri nemwoyo wekuti tiri pamwe chete nehama dzangu. Mwanangu akati handisviki. Ndikati unosvika mwanangu sezvineiwo hapana mbopira nguva uyo akabva aita joint venture nomwe mukadzi wake aita naye seshamwari yake ndobva aita joint venture yeshopu yavo iye muroyi vadedza mwana wangu uya ndobva vamuti chiyo ushande pai ushande mushopu handina kuzviona sezvakaipa asina ndinamboudzwa. Mwana wangu ndiye akatozondudza akati mama ndakuenda kubasa asi ndadedzwa sososo. Ndikati zvakanaka. Saka pasina mamanzi mashoma akabva abuda mune shamwari yake akati handichadi ina handizive maproblems ava vakasangana navo handizive handitombozivi. Then muna November ndobva nditi asisi pane problem yakadai ini ndakabuda zvakadai uko ina handatombozvinzwisisa sekuti ndinenge nditoriwo nezvanguwo handatombozvinzwisisa ndambozvisa musoro ndakangoti inyaya ichapera Sisi Melly ndangoti inyaya ichapera akanditoda kuti mwana wenyu abve ipapo because inini sinzi ndakabuda mune munhu uyu ende atova muvengi wangu hazvigone kuti mwana wenyu kana kuti mwana wangu inini zvise mutsoka dzenyu muzvite mubhutu dzenyu kuti ini ndatsvagira munhu basa inini ndobva ndavengana nemunhu uyu wandakatsvagirira mwana basa iye mwana iyeyo bva aramba ari ipapo which means kufa kwangu kuri maoko emwana wenyu neshamwari yangu izvi. Saka ndikuisa nyaya yegurupu refamily ndikaedza kuti ndizame pandinogona napo kuti nditi nhaiwe mwana wangu ane mhosva yei yesi ndiwakamutsvagira basa makanga muri musemuchikambani oro batanidzana asi wai wazoita kuti mwana uyu achibva pabasa nekuti nyaya idzi ndedzenyu muri vangani muri 2. Saka ari kubheja kuti mwana anofanira kubva pabasa. Sisi Melly izvezvi handisi kutomboshanda ndakagara ndakatodzoka kubva kumba kuti ndisvikoona kuti ndingawana here basa nekuti ndichengete vana vangu. Handiti iyeye mwana wangu iyeye 19 years akuchena 20 ndiye ari kundibatsira ndofunga ndakwakusenderai audio nezuro yemwana wangu achitaura kuti mama kana ndikaregera basa ko vanin'ina vangu ndichavaita sei nekuti ndimi hamusi kushanda. Saka chandoda nyazoti mundibatsiro Sisi Melly ndechekuti ndizive kuti problem yemunin'ina wangu pandiri ndeyei. Right. Ndakamutadzira here Mira kana ndakamutadzira hangu ndinochisori but inini nhasi kubva nhasi chinhu chinonzi family chaichoka handichada. Right. Mira wakadaro ndidzokere kumashure mbichana. Right. Kola anditika adzoka kuno kuSouth Africa kuno kandi ari kuzama kuhasla kuti ararame vana vadye atora vana vake avaisa pamba pasina flow
pastendi yawana akavaka kangogona kusope kuti aise mazengi. Hapana floor, hapana mawindo, hapana madho kuti vana vakwanise kugara ipapo because mwana wokubatwa chibharo angosvika kugara kupi kumba kwana mbuya uko. Antika vagara paya kudaro. Uyu munin'ina zuro ire pakona iri ndokuita shamwari yake ndokuita joint venture. Antika ndokuvhura shop vari 2. Antika vachivhura shop vari 2 kudaro vakuda munhu achenda mushopuka ivo vanenge vachita zvanenge vachita uko. Antika muroyi pakona uyu ndokufunga mwana wasisi ndokunotora mwana haana kuudza sisi kuti zvandakuda kuita akangonotora mwana uya vane mwana wavo mukuru iko zvino ane 19 ndokunotora mwana uya ane 18 zvikanzi uya kubasa. Antika ushande mwana nokuziva situation yamai kuti mai havasi kushanda zvakaoma kuSouth Africa iko zvino izvi akaenda kubasa. Antika ofuchi ndine maaudio zveshuwa vakandipa nesuro mwana achitaura kuti mama ndakabhadhara school fees yevana vadikava pamari ndakatambira ndakatenga chikafu handi noti uyu ari kuti akawa basa rakapera. Antika nenyaya yemapepa iyi saka haasi kushanda atochengetwa nevamwe mai izvozvi mai vacho vari kutsvaga basa. Saka mwana mudiki uyu angashandira ivo mainini ava muroyi wepakona uyu neshamwari yavo handimona ari pabasa. Sezvinei mwana anoshanda zvakanaka anongochengeteka nditi muroyi uyu semuroyi wemazuva ese akazokonana neshamwari yake yakaita naye joint venture. Antika akona neshamwari yake yakaita naye joint venture ndobva akuita izvo rangu achiita akunetsa kuti kuna sisa vabvisai mwana wenyu pabasa apa nokuti ndindakamuisa ranga riri business rese saka indakabuda iye hangasaripo nokuti ndikafa nhasi mwana wenyu anenge achiziva zvaitika unogosera pamuvengi wangu sei ini ndabva. Andimona mwana ari kutaura tina ndingabvi pabasa mama mind you mwana ane 19 she can make her own decisions haudzirwi. Andimona vari kuti ngaabve. Andimona ndo yandakatyana naye nezuro inini muroyi uyu ndokutyana matakaita because ndakamuti naiwe mwana uyu ane 19 iwe who are you to tell a 19-year-old lady Antika she's a lady now kuti siya basa because iwe uri muroyi wakakonana neshamwari yako pazvinhu zvenyu zvisinei nemwana uyu. Mwana uyu akambopindira panyaya dzenyu dzokonana here hahana. Mwana uyu ane shoko rakambotaura here hahana. Mwana uyu ari kushanda muchimupa mari yake wai uchiti asiye basa nokuti wakonana nemunhu uri kuhotspota ruvengo. Andimona hazvina mubada zvakanaka but ndakazofara chinhu 1 akandisendera audio yekuti hama dzangu dziri kuti ndiri wrong mese newewo wandisingazivi kuti ndiri wrong meaning to say kuti group refamily kwaidzi ari kupopota uko vakamuudza kuti hazviiti kuti ubvise mwana uyu pabasa siya mwana ashande uri wrong zvikanzi ndo I can only be told nababa vangu baba nyakure papa ndovega vachauya vondiudza kuti ndiri wrong meika kuti ndiri right vamwe vese shut up. Ndo pandakakonana naye ipapo ndikati muroyi wepakona pawaimboti indai muno gavaindonogara kusingarepiwi vana nhasi wakuti kwanzi kwai nokuti mwana wasisi vangu mwana wangu saka ndine control over here. Ndikati ko pawaiti endai nevana venyu kwavasingarepiwi angasiri mwana wasisi vako here uri kureva kuti chii. Takabva tatorana 2 bed pafoni nezuro tikasenderana message tikatukana kusvika azongoti zii ndakafunga kuti ndablock handizivi. Andimaona so ndo nyaya iripo. Andimaona iri kumunetsa uyu kuti sisimeli ndoita sei indikati mwana hangasibi naimi guys let's be honest pano mwana osiya basa nenyaya yekuti muroyi akasiya partnership yake neuyu akasara nemwana ari kubhadhira mwana zvakanaka zvokuti mwana akwanisa kutenga chikafu achidya uyu atsvaga basa kunoko mwana akwanisa kubhadhira vana maschool fees vachienda kuchikoro kuZimbabwe ikoko kwanzi ngasiye basa agarira. Ndakamubvunza ngati uri kuda asiye basa because ndakamutsvagira ende akataura kuti ndogona mutsvagira kumwe ndikatsvakira vana vako kumwe siya vana vemukoma wako siya handi wakati kuti mai gura kusi kuti mai saka newo kuti vana vemukoma wako akusi kuti vana vako. Handimona ndaingomupindura zvinhu zvakanga ambotaura achidza uchi sisi rake antimaona saka ndori basa ravari kuda kuziva guys nokuti right now inda ndamuti shamwarika pane mwe zvekuti haudzigwi unoona we uchakuvadzisa vana nenyaya yekuti kwai family yoyo family yako vana vako. Ndakamubvunza munin'ina wangu ari pafoni ndikati my sister if you were to choose today your sister and your child who are you going to choose? Akati mwana wangu. Ndikati there is your answer. There goes your answer. Chimbotasa zvakaitwa neseko kumasuroko mwana svika pawasvika nhasi woda kusiya kuti woudzwe nezvokuita nemwana nemuroyi kuti ashamisa chii. Naikola ndine mubvunzo mumwe chete pauri makambotsvakawo here kuti musikana uyu haana here kumboshina nababa wako muroyi ipapapo sisimeli pakundinetsa because inini ndakanga ndisingafungiri mhinduro yakakupa nezuro yekuti zvoni
Ndakamira anza inobva kuna baba. Ndo zvakataura ndine video audio. Baba kubva ndovunga baba ava vacho vakaita 10 years vari mujeri. Havana nyaya dzavanoziva dzakasara zvichiitika kumba. Havana nyaya dzavandoziva dzakasara zvichiitika kumba. Saka kana achiti ndakamirira mhinduro kubva kuna baba ndopaya pandai kubvunza kuti ari kureva baba vapi, baba ava here vekubva kujeri kana kuti murume wake. Because akati baba vake vekubva kujeri, there's something. No, baba aireva vake. Ari kureva baba vake because akati baba vangu ndo vakwanisa kunudza kuti ndiri wrong here because munhu wese ari kuti inini ndiri wrong. Animona saka ini chamirira baba kuti vazondiudza kuti ndiri vandionesa kuti ndiri wrong here. Aireva baba vake nyakumusvara vekurepa. Kana zvakadaro vake baba vake nyakurepa handisisina hangu chekutaura simeli because zvinenge zvichiratidza zvichondionesa imwe vision yandanga ndisingaziviwo. Because zvakuratidza kuti mashoko akataura pekutanga kuti ndibve nevana vangu nene nepekuva vasingarepi nekubvumidzwa kwaakutanga kuti zvona hanzi ndikuda kunzwa kubva kuna baba zvakuchikilika. Alright, ngatite so mira kola mira ngatidzokere kumasure mbichana. Andikada kudzosera masure mbichana ndida kungokuvhura maso ndida ngotifambirane pamwe chete ndika nyaya ichibuda kuti mwana akabatwa yakabuda sei. Nyaya ini ndakanga ndiri munhu akanga achishanda patime yacho. Saka ndakaunza musikana aipota achibatsira mai kuklina pamba. Vana ava vakanga vari magrade 7 zvezvokuti kuchikoro kunodzidziswa kunzi kana zvekuti mapolisi vana vechikoro zvezvo. Saka ava pavakabva vakanga vachienda kudhibha kwavo vakabva varambidza chimwana changu chidiki kuenda kudhibha. Then vachirambidza ava vatomboita argument zvekupopotedzana. Indakanga ndisipo nyaya ndakazenge ndakunzwa. Ndobva vaita kaargument kekupopotedzana. Ava vaenda kurufu ava vachienda kudhibha, mai vaenda kurufu ava vachienda kudhibha baba. Saka ndobva vasiya chimwana changu pamba vakati hausi kuenda kuchikoro. Ava vakati ko munogoregererei kuti mwana aende kuchikoro zvikanzi mwana haasi kuenda kuchikoro ndozvandataura. Saka chimwana chiye chekuita chekupota chichiklina pamba chakabva chauyawo mai ndobva kuti waita zvakanaka wadii wauya chisada nemuzukuru wangu ndimboenda kunhamo. Ava vachibva kudhibha kwavo vakadedza chimwana chidiki vakati ndigire maheu kugadheni. Chimusikana chihombe chemapisweki chikatega ndiende nawe inini chikadzingwa chikanzi handisi kuda iwewe ndikuda chimwana ichi muzukuru changu. Saka gadheni rekuri padhuze nepamba uyo akabva akwira ndimoona zvemakicheni zvezviya makicheni aya ekumusha ayaya ekuti ane tuhwindo tudiki so. Musikana uyo asara kumba yaona kuti mwana adile akakwira ipapo pabhenji ndobva adongorera kugadheni ndobva aona zvese zvakaitika. Aona zvese zvakaitika mwana akatonzi enda mudhamu unogeza nokuti mwana akanga akubuda ropa. Akanzi enda mudhamu unogeza mwana abva akanganwa futi bhurugwa akanzi hei uri kuenda kupi usina kupfeka bhurugwa yotiri bhurugwa rako rupfeke. Ndobva mwana atora bhurugwa riya ndobva amhanya padhoo regadheni ndobva anopfekera papi ipapo zvese zvakanga zviri mumazito ekamwana akaya. Ndobva mwana uyo asvika kumba ndobva abvunzwa kuti kweiwe wangochitei kugadheni uchipfekera bhurugwa pana sekuru wangochitei. Akatanga kuchema akati ndanzi ukangozvitora chete ndinokubaya nebanga. Akanzi asi ukasazvitaura uchaonekwa wakubuda honye. Sezvakamboita ningi hamino zvavakanga vakutaurirana paya. Ndobva angorara mumba muya ropa riri kubuda. Akanzi musikana akati ino handichabve pano kusvikira mbuya vako vadzoka. Kamusikana kaika ndobva kanotora vana vapa next door vakanga vapedza kunyora magrade 7 vakati uya titambe nemwana kusvika mbuya vake vauya pano. Saka kamwana apatombozika nomunhu akaripota nyaya yeSIS MELLY. Ava vakazongoonekwa vakutouya kuzotorwa. Havana kumboita madhays mwana akangofuma achinzi enda kuchikoro ndobva aenda kuchikoro akadaro ndobva anonoka kuenda kuchikoro kuya kusvika kuchikoro kuya ndobva asvikobvunzwa nematicha kuti sei wanonoka kuya kuchikoro ndobva atanga kuchema semwana akangwara. Asi matichers anonzi akazongoona mapurisa futi atova pachikoro atoti tauya kuzotora mwana anonzi Ningi. Ndobva mapurisa aenda nemwana kupi kuchipatara ndobva mwana anoonekwa nadhokta ndobva kaonekwa zvechokwadi mwana akatsemuka kafo. Right. Mbuya kwakuchi
kufanirwa kunzi tisu tine mwana wenyu kunoko musazovhunduka henyu nekuti tiri kuuya ikoko tisinaye tiri kuhospital yakati mapurisa kwakuchizoya kwachizotora ava sekuru nyaya ndobva chachizonga kudi kufamba. Right, nyaya ichisvika kuna mai vako iwewe vakazvitora sei? Nyaya ichisvika kuna mai vanoti inini ndakabva pamba ndobva vaenda kugadheni. Havana kunge handizi kuti ivo vakazvitora sei semunhu mukuru bhoza kuti ndakangonzwa dumbu rangu mukati medumbu mangu makuti guru kurira zvazvekuti wavhunduka. Ndobva vaenda paitaurwa nevana kuti ndopaitikira zvinhu. Ndobva vasikuona zveshuwa zvinhu zvikutaurwa nemwana ndo zviripo ende zvaigara zvinhu izvozvo zviripo nekuti munhu aigezera kugadheni munhu aingoita zvinhu zvake ari kugadheni. Saka vakangosvika zvoona zvinhu zvazviripo kwani ndakatenderera. Mai vangu vakanga vari mupurisa kwetaimu yakareba. Vanoti ndakatenderera ndakabata muchiuno ndikashaura kuti baba vandovatema here ndoita sei. Ndobva vangonyarara nenyaya ndobva vaenda havo kumba. Kwanzi chiro chese chandakanga ndichigona ndakanga ndisingadai ndakanga ndisingaziva kuti ndodara pa kuti chii. Ndikatanga kuita noise munhu achaziva kuti ndine zvandanzwa nyaya iyi haizorina value. Nekuti munoziva zvemukuti vanobva vati ngatitauriranei. Saka mai vakaramba vachikanyarara. Ndobva vangofuma kuvaendesa mwana kuchikoro akadaro. Vakaziva kuti nyaya ikasvika kuchikoro ichanga yaane mubvunzo wekuti sei mwana wanonoka sei zvazodai zvozvodai sinzi mwana angoti akabvunzwa anongochema haana zvaigona kutaura asi aingochema kuti vazomugarisa pasi ozomubvunzisa kuti uri kumbochemei ozotaura but aisataura. Saka vakazongoona polisi yauye pamba. Right. Ndobva yangosvika right kora ndoda kuti tidzokere kumasure. Nyaya iyi payakasvika mufamily let's say kumunin'ina wako uyu watiri kuti muroi panguva inoyi handika ichisvika kwaari reaction yake pane masvika akataura kana kuti kudii? Handizivi kuti akataura kuti chii handinyepi. Asi ndoda kukuudza situation yemumusha like handitaure zvekwaba mukuru handitaure zvekwaba munhu ndotaura zvemumba medu SIS MELLY. Vanhu vakabatikana munhu 1 kana kuti 2 vanhu vakasara vari kusaidhi kwangu asi vakanga vasingabude pachena. Asi kwai kuine vanhu 1 or 3 mai vangu hanzvadzi yangu nevamwe sisi vangu ndovakanga vari kusaidhi kwangu asi hapana munhu aindibudira pachena. Taiti tichienda kukoti vanhu vane nzara vanhu vaendeswa kuchicken inn ini vanhu vaine order chikafu chinoenderana naivo ini ndakanga ndisingazikanwi vaitobvunza kuti ko ndiani ko yakudei. Wow. Ndakanga ndisingazikanwi. Saka itimi yakasvika pakundiomera zvokuti mwana wangu yani 19 years aigona kuchikoro SIS MELLY akaendeswa kuchikoro nebhimu. Ndaive ndiri mubereka akanga aine shunguo dzekuti dai ndaitira mwana wangu something since ari mwana anogona but nekuda kwesituation dzepamba mwana wangu akafeila. Izvezvi mwana wangu ndaakuchengeta futi vana vamai vake inini wacho handichashande. Mwana wangu akangogumirawo form 4 yoyo akatozofoira nekuda kwemasituations ekuti ndiye singanyatsoshande singanyatsowane mari singanyatsoita sei. Handitika mwana wangu yeye futi same person ndaakuchengeta futi vana vamai vake inini handisi kushanda. Inini chandinonyatsoda kubvunza pamubvunzo wangu pafamily yangu dai yange iri apa ndekuti inini ndakanyatsotadze mufamily wangu enge vanondoona sekuti ndiri aniwo. Nekuti situation yangu haina mvura yakanaka since 2015 ndakarambana nemurume 2010 ndikashingirira kusvika pandiri nhasi panapa. Ndiri single mother ndikashingirira kuvakira vana vangu ndichiita kuti zvinhu zvangu zvifambe asi chinhu changu chiri kufamba handisi kuchiona maproblems after problem. Ndauya pamuri SIS MELLY kuti amenowo kana zvikutya kune mamwe mafamilies zvokurepa izvi ndozvinzwa kune mumanewspaper nemaredio anambura ndakazvinzwa kuti zvinoitika live asi ndakazvinzwa ini ndakazviona pamberi pehama dzangu kuti zviriko. Zvadaro ndakatadza kugamuchirwa semwana. Kutobva kunzi ibva kwandakaita ndakanga ndichipuwa pressure noti kubva kune munhu 1. Inyaya yemunhu 1 yandatotaura inyaya yekuti ndiye ari kuramba ari pamberi each and every time. Zita rake rinongobuda ari pandiri ningi every time nyaya dzacho hadziperi. Ndosaka ndazonyanya kumenshena munhu 1 but hazvina kutanga kumunhu 1 yese ngabe nevana vake pano ndikaona pamberi pavo pakadai so vana vava vari kubva pano ndakanga dai nasina
ndakatumirirwa foni yangu yekudhara ndingaenda ndaisa audio yemunhu achitaura munhu akatozondisenderawo akati nzwa zvekutaura nehama dzako vari kuti iwewe ichiri kumboiteiko pamba ipapo usingabvi nevana vako vanhu vasununguki. Saka situation yakandiomera kuri kuti kuchengeta vana vangu handina dambudziko ndinokwanisa kutokuwana zvandindawana zvotishiya nevana ndichitopa vana vangu vachidya even family yangu they know even mukaisa mai vangu apa mukaisa chero vanhu vemuraini vanokudza kuti ndini breadwinner baba vangu kuti vanzi vatange kushandisa foni runhare rwuya ndini ndakavatengera ndaida mhuri yangu kusvika pekupedzisira but yakandioresa mwoyo nanhasi handichade chino ndikaona nhasi anondimiririra kuchinja senemu ndiripo pakuichinja handisina hangu basa nazvo. Saka baba vadzoka kujere ukuku vakauya vakadzokerana namai. Variko ndakanga ndichitofonerwa musi wakabuda musi wa23 December ndakatofonerwa inini vanhu vakandifonera vakati hausi kudzokera ikoko usina kuona baba enda unoona baba. Iwewe manje ndikati nangu ndikati handisi kuzoenda hangu kunoona baba handikwanisi hangu kunovaona. Vakati baba ndibaba vako ndikati mwana wangu handikwanisi kuenda kunoona baba. Vanhu vakatonouraya mombe yekuti baba vadzoka. Mombe iyoyo yatoraiwa vanhu vakatodya ndikatonzwa nemwana wangu aiti zvanzi ndiye nditore nyama ndikati hauende nyama iyo yaidyiwa mumba mangu haidyiwe nevana vangu. Naikona baba vako vacho havana chavakambotaura iwewe pachakana kana kuda kumbozama kuda kuita atembe kutaura newe? Vanonzi vanobvunza kana pavaenda kunoonekwa ipapo vaingobvunza kuti ko mwana wangu ariko here ko ningi uye ariko here ari sei yake mazuva ano. Ko vazukuru? Vazukuru musi wavakatobuda wacho namuzukuru iyeyo anoshanda mutauni vakatomuona vakatobvunza kuti ko mai vako vari kupi. Ko mai vakowo mukola ndo pari kundiconfuse hini. Mai vakowo vari kumira newe ko kugamuchira murume uyu bheki chii munhu akarepa muzukuru? Vanoti munhu ari kudzoka mumusha make handina zvandingamuite. Ivo vakadi kubuda mumusha merepist because mai vako mwana mira munin'ina ndoda kungokuvhura maziso handiti kana mai vakabatikana sekutaura kwari kuita ninye kurepa kwemwana andika baba vapadhuze kubuda zvanga kuzoda kubuda pachiuraiwa mombe andika obviously vanga vari pateni pasode yekuraiwa kwemombe mai vako vachitoisa bika ichakati vaide vakatoembedza vakazogara nemwana wavo kuti handigari nerepist yakarepa muzukuru wangu voya waizovadzinga here mai vako mainge dei muchitamura vamwe chete vaitouya kumba kwamubvana wavo mbogara ikoko but kutora murume akarepa mwana wako vachivata naye kunge pasina chakaitika ndo pari kundiita confused ipapo. Inini ndichitobva uko SIS MELLY handidi kukunyepera inini ndatofunga kuti maybe kuchasvikoita noise since painza kumakoti. Mukundinzwa? Ndikunzwa. Since nyaya paienda kumakoti mai vangu vakatombonzi ndivo vakatosungisa baba chete vakatombopinda panguva yakaoma. Saka inini nguva yakazenge yakubuda pababa taitoita discussion nekuti ndakatovati hande tinosangana kumba kwangu vakatouya tikatomboita discussion ndikati kana paine chinenge chanetsa mama munouya kumba kune vazukuru hatizoshayiwo chekudya tinenge tichingoita zvatanga tichingoita panguva yesei. Saka zvoratidza kuti inini kubvawo musi wandakazobva ikoko ivo vanga vasinawo foni yepawhatsapp yekuti vanotenga data inini handikwanise kufona kuZimbabwe asi mamiriro azvo zvinoratidza kuti zvakanaka ka ikoko nekuti dai zvinenge zvakanaka nekuti zvazvakashata nemari petaiyo ndakatovasiyira yekuti kana paine something chinenge chaitika munobva moenda kumba kwangu but vakatisaida kugara nemurume wavo rapist saka hausi kuona something chiri wrong here apa. Hanzi vanhu vakuru vanoita kuvabvisa mumusha chiedza tikutaura munhu anga ari mupurisa. We are talking of a person who was a police officer antika anogona kuve ari yakaripota anonymously antika nekuti hapana zikamata akaripota ndiani nekuziva kuti zvakaitika imhosva antika handigamuchire munhu wakati nisusu pana pamototisi vanhu vakuru wani handimotisi vanhu vakuru handigamuchire munhu kunzi kwai father diary zive pa mapurisa nditozouya ndatoitawo pangu portion yangu ndatoitawo pandogonawo kunzi vari pakeli
vari pamwana guys kana ndimiwo vari pakeli uya keli mwana dzangu animozviziva konzi vari pakeli ndobva ndatoti vainda kujere vadzoka uya henyu tigare imi guys nyatsokupa fungai something is not adding up because chokwadi chiripo nchekuti mai apa ingobuda murume ngokosangoti ndakuno mwana wavakavaka pari kugara vazukuru vavo vaingonogara nevazukuru vavo ndo chokwadi chiripo baba vakana vai vaizouya handikavongoudzwa chokwadi namai kuti saka how many more kids did you rape out there because hazvishamisi one day pachibuda vamwe vana vanotakarepwa nasekuru ava naikola baba ava namai vako ndibaba vako kuzvara cheko namai vako and number 6 hai handiziviwo hangukola but I'm so sorry I feel for your mom though kana kuri kuti vagarira age vakura zvakadii mai vako varikwanisa 70 vakura zvinogona kuvezva zvekuti zvekuudzwa nehama saka vanogona kuvezva zvekuudzwa nehama kunzi garai pamusha kwenyu mukuzodii vakatoripwa handiona zvevanhu vakuru saka tinganyanyi kuvapa hedu mhosva mai vako yaold age handiona ngatichingosiya zvamaizvi asi kola inoda kunyatso kutokudza ndakazvimirira ndisati ndaedha vamwe panapa kuti vakuudze handika kola how many times did I call you 3 times uri kunzwa chinonzi family is not only blood handiri kunzwa family can bring you problems dzekuti unozvibvunza kuti naivedu we ndikuraramira chi family uri kunzwa ugosangana nevatorwa kunze vagokusimudza vatorwa vasingazivika kune vanhu dei ndaivunoti vanhu vangani family doesn't necessarily mean kuti umbilical code yamama akatachwa nayo yaya ndo inoita kuti muve family kune mafamily ari toxic sababa wako ava vari toxic munin'ina wako uyu effect masiblings ako ari toxic kola hama dzako right now uritaura chiwindi uritaura chiwindi kupi kumabhazi uko ndinenge ndichirodha mabhazi anoenda kuzimbabwe zviri nani zviri naniwo hazvo but iko zvezvo zvakaoma nekuda kwekuti hakuna vanhu vose vakaenda kuzimbabwe pasina anenge achienda vashoma vaakuchienda izvezvizvo right chinonzi ningirikiri chinonzi ifamily yako iyi iko zvine zvasara vana vako kona ini ndiri iniwe uda kuudza zvandaita inini I would focus more on my kids handikunzwa focus more one thing that I envy you one thing that I like about you you are hardworking right now ukuita zvichiwindi uri windi kumabhazi munhu wechikadzi hazvina kujairika dei wanga uri mumwe munhu vakadzi vakawanda vakaenda kumabhawa vasina iwo no inoenda hangu kunitakura mabhegi evanhu ndichita windi ndichirongedza mabhegi mabhazi ndopiwa iyoyo 100 rand pazuva inondibatsira and indeed it's actually helping you ndoziva kujanuary hakuna mabhazi handiripo parengi hakuna mabhazi but ingori zvajanuary hazvo manje zvinenge zvaenda kumamandenduko zvinenge zva alright right saka kola kubva nhasi vana vako ndo hama dzako handiri kuzvinzwa vana vako ndo hama dzako whatever that you are going to do it for your kids denda ndirini iwe uri kuona muroi wana nchitaura kuti ndini ndiri kudaro because ndakamupa linki ndamupama kumupa linki yelife she's watching probably andiwana kana zvaiita nhasi chaiye my sister nhasi can you block this idiot ndakabloka ndikadirita namba dzake zvese Facebook WhatsApp zvese ndakadelete very good also tell your child to block number dzamai ava ende mwana wako ane 19 da kuti zvizive ave nekodzero yekuvaudza this so called main now kuti basa ndora ndiri kuzoshanda hamundisisi basa once and for all andiri kunzwa she's over 18 mwana ari pasi pe 18 ndiwa munoti anoda consent yamai anoda mutemo anoda kudi uyo achina mutemo azvo akuzvimiririra andiona kuna ndokumbira kuti udze mwana wako abloke mai ava ndoda kuti kana waizowana nguva iwe uri windo yemabhazi kwachilisi andika paunowana nguva yekuenda kumusha ndofunga paunoenda ubhadhari andi kumusha ndoda kuti uende
uinde kunogara pasi nevana vako. Tell your kids the new system that is there now. Kuti vanangu nezvisu zvakaitika munozviziva. Ndadzisaida kuti it's now me and you against the world. Iwe nevana vako against the world. Whatever, vana vako vaziva kuti tangove isusu tega. Antika achakudai kola achakutsvagai. It's a high time you stop going around looking for people. Because havana basa nemi. And havana basa nemi. They akazvitora pain ye mwana wake munini wako kuti mwana wake ndiye arepiwa na baba wake. Ngadi asingatauri mashoko anotaura. But akazvitora kuti mwana wasisi vangu sezvaataura kuti maigura kusi kuti mai. Akazvitora zvichoka kuti mwana wasisi vangu handinei nazvo. Saka that has to end. Munina wangu. I don't know kuti ndokubatsira sei andizivi hangu kuti ndokubatsira sei. I really want to help you. Kuti life yako chanangoparira SIS MELLY ndechekuti inini ndandichida kuti apa pangu apa because izvozvi ndokumwa mapiritsi eBP. Ndangida kuti apa pangu pavhurike because nezvo ndakatadza kana kuita anything. Mumba mandikugara munomu mai vatori munomu vari kutondichengetawo. Anditovaziva asi vakangonditora vakaniti munini chimbouya umbogara for the meantime. Saka ndaida ngoti pamwoyo pangu pashame pangovhurikawo ndive free. Chandiri kudai free chete kuti inini nevana vangu ndingova ini nevana vangu. Ava vana vangavaite zvavo kudzimba dzavo ende futi mundirerutsirewo pekuti ipapapo sekureso kwamaita kuti mwana haana mhosva. Uyu munin'ina wangu neava mai ava vakaita joint venture nawo ndivo ngavadi. Ini defunga ndikufunga zviri wrong. But munhu wese wandakaudza nyaya iyi ari kutaura kuti ko mwana wako anopinda papi. Yesu akamutsvagira basa. Exactly. Anditi akamubatsira akamutsvagira basa. Zvakamufanira dai akatsvagira next door kana kungoti mwoyo ukoko aiuya achimubvisera achine kuti ndindakakutsvagira chibva pamhandu yangu. No. Ende mashoko akati kuti nhanzi ndikafa ndikaona chandinoona ndofunga audio yake makainzwa imimi. Yemaschool driver nechichichichi yakatwa nemunhu wangu iya. Makainzwa then yemwana wangu makainzwa. Zvinhu zvese izvozvo zvakandibata kuti kowi kana akafa tomboti nhasi angozvifirawo ega uko. Achachema zvinzi mwana wangu. Pakuta sei. Andi murikuona. Saka zvinhu zvakangondibata kuti why family yangu why because iwe kana achona kuti mwana uyu ari kuita zvakashata kune mumwe mwana vane right because tichiri nevabereki isusu. Kola anzi uri kupi ndada kupa basa. She's a hard worker. One thing for sure, she's a hard worker. One thing for sure. Guys, vakadzi vashoma kunoita basa rechiwindiri yari. Guys, mabhegi anenge akatakura vakadzi anoda kusoma anorimaya guys. Mubhegi memunenge makatsindikwa zvituna. Mabhegi evanhu kusima bhebaya. But mukadzi anotisumudza. Achidhonza vanhu kungasina kukwana kuti mupinde mubhazi rake. Guys, for the meantime achitsvaga basa. Kune bhazi rinonzi Chili roenda kwaMutare guys. Vanhu vekwaMutare ndokumbira kuti musapote musikana uyu. Ende munomutsvaga. Antika the more anokutora ichinde nemi kuti ndaine customer the more anobhadhagwa mari yake handizvo. Ndizvozvo. The more anobhadhagwa mari yake anditika but kola ndinoda kuti nditorewo screenshot. Admin please torai screenshot yamanatsa. Manatsa can you please up me, can you please up me ndikwanise kumupa number yako so that umpe basa. She has to leave basa remabhegi. Anokuvara musana, she has kids to look after. Ane vana vekuti achengete akakuvara musana nemabhegi enyu. Mabhegi anenge akaiswa matini difish, matini difudu, mikaka, maflower, achizvuzvudza. Guys, ngatimupei basa even restay in zvaro. Anoshanda chengeta vana vake. She work and look after her kids. Let's help each other guys. This is the time that we show the world kuti we are diaries. What does the word diaries mean? Rinoreva kumira pamwe chete tichibatsirana. Thank you Manatsa Lee Sami. Uyu mukadzi uyu I promise you she will never let you down because anoziva nhamo yake. Vanhu vakadai ndivo vekuisa pamabasa apa. Anoziva nhamo yake. Anoziva zvaari kuda paupenyu. Right now mwana wake ari ega ndiye ari kuita breadwinner kumboko. Akawana basa uyu anoribatisisa. Anzaruda basa remumba here. Ungariramba. Endorida. Achiwana pekugara muchimuchengera muchimupa musamubate rafu guys. Kana mumba basa remumba musamubate rafu. Please mupeiwo chikafu adye aite peace of mind. You can see she has been through a lot. Mazvionera she has been through a lot uko ane problems evana. Akawana mukamupaste ina achiwana pekugara pekuvatawo anti achita basa renyu nemazvo muchimupawo mari yake andimaona inenge iri situation yakanaka.
inenge iri 50-50 situation. Andimaona Kola, I love you. I'm so proud of you Kola. Wataridza vamwe vanhu pano kuti chihure chekumira mustreet handiyo yega profession. You can do a lot of things. Mabasa hakuna ndochokwadi zvikunetsa. But haisi yekuti unomhanya kuenda kunomira mustreet ndakunotengesa chinhu chandinacho just because zvinhu zvaramba. You can work and do something. Wona kuti Mwari vakununura pano wangoya nenyaya yako chiti hauna kuya uchikumbira any help pano. Hauna kukumbira basa kana kuti mari kana kuti ndokumbirawo zano. Ndiri kuda kungobvisa bundu riri pamwoyo pangu. But zvinoita Mwari, wona bva paita munhu ati ndinoda kupa basa. Andiona ndinoda kutenda kuti Mwari wako vakupusha. Mwari ndoso chinzi wait upon the Lord this time. Mwari vane nguva yavo. Mwari vangu akamirira nguva yako ishi. Once give me a good details ku inbox email. Thank you Govanata. Look what God does. Ona zvinoita Mwari. Ona zvinoita Mwari. Hanzi ndikupe number. Une mukurukadzi. Une mukurukadzi. Ndine price ndoshandisa price. Hanzi price. Hanzi I want to help you too. Look God goes. Andisirina ndinambokumbira help yomunhu guys. Mwari ndo zvavanoita. Andina kumboti vedu ndati I want to help. I really want to help you. Ina sana tombosewo yangu help. Vanhu vatanga kudhara. Ndakuisa namba dzake. Antika those who want to get in touch. Asi hanetsi kuona. Mukaenda kumabhazi kuPretoria kunonzi kunomira mabhazi kuya. Kuboss huku. Kubossman. Antika mukaenda kubhazi rekwaChili. Munomuona windi wechikadzi aripo ndiye yushu. Anomuona. Muri vangani vakadzi? Muri 2. Saka iya vanosvika chiti kudani. Vari kuda tendaiwe kuChili's. Ndikatingwesa ndise namba dzako. Ndipe namba dzako. Muningi wangu mahelp wachapiwa nevanhu aya. Ndoda kubatsira. Help yapiwa nevanhu ishi. Anditika dena ndiri ini iwe. Anditi mwana ari kushanda kuZimbabwe. Anditika dei zvaigona kana kutengera mwana bhero ukachishanda ukubhero vachitengesa uri kunzwa. Iwe uchinda kubasa. Kuti mukurumidza kupedza imba yenyu, mukurumidza kusa flow. Mukurumidza kumesawo mawindo nedoor. Unotenga kunoku. Antoona semunhu akambochenda kumabhazi vanogona kutakurira mabhazi uyu madhoo ako mahari. Antika and then life yenyu yoita nani. Antoona zvese nandichitozvifunga simeni mwana wangu anoshanda munhu ane lakiwo rekutoti anotengesa. Chiro ivo mai vari kutengesera havana problem munaye. Munhu anotengesa so unenge uchiti nditawo life inoenda mberi. At least mwana akuziva marketing. Ndopaatangirawo ndikamitiro something ndichimuhodhera ndichibva kunoku zvichibva kunoku zvichienda ikoko. At least ndinenge zviri nani. Ndozvo zvandakanga ndichifunga chiti ndichivavarira kuti dai mwana wangu aita something. Right, chini pa namba dzako. 064 126 07 17 Tendai. Right, ndiro namba yake idzi ndakupina. Antika ndapina namba yake. Anzaniswa nevarume. She's old enough nekwabva nenhamo yake asi type yekuti anganiswa nevarume. Munhu anotoziva nhamo unomuona. Kwaakabva nepaari aida kuita zvevarume. Dai akaita zvevarume kudhara. Tendaindesa namba yako papublic kuti vanoda namba yako vatori vakufonere. Asi vachakufonera varume. Ndimbobata munhu ari kutaura zvekuti varume. Inini kubva pakarepwa mwana wangu ndakanga nditoriwo neshuviro yekuzvipa second chance mulife. Kuti maybe ndikawanawo mumwe murume ndicharoorwawo ndomboona kuti imwe imba yechitu inenge yakaita sei. But kubva pakarepwa mwana wangu 2015 up to now handitodi kuona chinonzi murume wacho. Maybe vandotogara navo ndatovaudza vakanditi aiwa but you deserve a love. Ndikati no, love ndinoida but nezvakaita baba vangu kumwana wangu handigoni kunoradza mwana wangu chiti ava ndo baba vako kana kuti vamwe baba kana kuti hani handikwanisi. It's okay Kola. Just give yourself time. Give yourself time. I see ina ntombokuchengetedza namba dzako because handisi kutombokutyira. Kune vatinovhundukira the way yaurika handisi kutombokuvhundukira because murume achida kuita zvokunyenga uchamuhendla kuseri ikoko. Andiwana namba ndapira vari kuda kubatsira. Antika vada kubatsira nezvavanocha kubatsira nazvo be it kuti udipati bebasa ndaisa namba. Please mubatei dai zvaigona kuti panotanga womwedzi kana kuti pano izvozvi noti pakagara pakapiwa namai ava itemporal situation.
auye kustay in agare ikoko life yake itange iko zvino. Handitika kana zvaizogonawo kumberi uko kuri kuti kwaizobuda handitika imwe awanawo zvokuti ahodha atengese kati awana rimwe basa aigona kuzoti mwana wake abve omisa pane kuti angotadza vavengi kuti Mwari variko, with or without you we can move forward. Tinongoendera mberi nokuti basa ini zvechokwadi kungoti basa hapana zvokuramba chikozanzi ndindakamutsvagira basa iroro zvinenge zvisiri right, but for now mwana stays there because hapana rimwe basa anotongoshanda ipapo kusvikira pazowanikwa rimwe basa, kusvikira kana riri business razokura ochizoti ndaakusiya. For now mwana ngagare ipapo. Anditi maona akusa tina rimwe basa, tina plan B. So Kola, thank you very much mningi wangu nekuya pane ndine namba dzako. I also want to help you. Antika paranzanda zati ndichakubatsira nei, but ndinoda kuzokubatsirawo neni. I just want to put a hand, ingangove haisina kuwanda iri shoma andiona, but I just want to put a hand also andiona kuti zviropafadzwe. Andiona zviropafadzwe kuti zviendeke. Kuti zviendeke. Basa Mwari ngakuite zvakanaka. Newewo zvakare Mwari akuzarurira kutungamirewo paunofamba pazvinhu zvaunoronga zvauri kunamatira. Chandoziva Mwari vane simba kudarika zvinhu zvese. Andiona hakuna munhu ane power pamusoro pemumwe munhu. Rega vavengi vaite zvavari kuita. Avaroya havarambidzwi kuzama munin'ina wangu. Havarambidzwi kutaura zvavanotaura. Havarambidzwi kumuka usiku vachizama kubata-bata, vanobvumidzwa chaizvo. Havarambidzwi kukushuvira zvakaipa, vanobvumidzwa. Andiona asi anozvitendera kana kuzvirambidza iwani. They are allowed to try, but hazvibudiriri bosi pana anokuchengetedza iwe nevana vako. Ndosaka masvika pamasvika apa. Let them try, but they'll keep on failing. Saka munin'ina wangu, thank you very much nekuya nenyaya yako pano. I just pray and hope kuti Mwari uchakuitira zvakanaka, Mwari vakuitira zvakanaka, Mwari vakuropafadze. Even usati waenda kunhingikiri kumabhazi kwacho kwauri, makastoma auye chaizvo kuti pazuva poga poga zvaigona uende kumba ne5 wire chaipo. Antiona 5 wire chako chakuti upenyu hwako hukurudze kushanduka. Antiona. So munin'ina wangu, thank you very much. Ini neyo ndichitaura kuseri, vachauya kuseri, listen to them. Terera antika kana vakubatsirawo vakakubvunza kuti unoda kutanga business ndikona sekuti kuHarare kune zvako ndimunoziva zvinotengeswa ko. Start something. Mwana wako anenge ane forward business achishatengesa achitengesawo zvimwe zvinhu zvake kuti zvienderere mberi. Amen. So ndinotenda munin'ina wangu usanyanya kubatikana, bvisa ronda riri pamwoyo pako. Mwari vakutumira pano for a reason antika, and that reason is now being fulfilled. Waiona nditi wanga usingafungi kuti yezvo basa wakupiwa basa maita basa kunese vandibatsira nevachandibatsirawo maita basa ndinongotenda nerudo rwenyu SIS MELLY. Aiwa maita basa chana ndichingoda ndechekuti ndive free nekuti panina ndandakabatikana but maita basa manditowo kuti nhasi ndotorarawo zvakanaka because ronda ranandinaro rakandiomera. Nezvo ndakatadza chokudya chikafu chaiko ndainzwa mwoyo wangu uchitoti ameno zvandaingonzwa. Asi maita basa ndega muitse nevese vachauya nemaproblems avo vanoda kubatsirwawo mune muchingovabatsirawo. Maita basa. Amen. Thank you my sister. Thank you. God bless you. Right. Munyika vanhu vakatakura zvinorema umu guys. Vanhu vakatakura zvinorema mukunyika umu. Ndo mamwe masessions atinge tinawo. Ndo paya pandozoti kana uchiri kuti kwai ndonyara ini ina ndingatauri ndonyara usati wane dambudziko. Tarisai muone kana wasvika pakuti wakagumirwa wakaremerwa unodambudzika utumwi nemunhu unototsvaga SIS MELLY wega siku nemakuseni masikuti masikati kuti SIS MELLY ko yangu nyaya please, ko yangu ndoda kutaurawo yangu nyaya. Andiona unovatsvaga wega vachitokuza kuti handipo iko zvino ndiri busy, handipo ndichambomhanyisawo dzangu uchivatsvaga. Zvaita mwana uyu akanditsvaga kuda 3-4 times chaiko. SIS MELLY ndichikuti ndiri busy, SIS MELLY ndiri busy. Animona kusvikana zoti yezvo zvinoita Satani nemwana uyu naini zvikandinde nenyaya yemwana uyu. Asi Mwari vangu ane chinangwa ndikade Mwari vakamuzarurira masuo kuti zvinhu zvake zvirambe zvichimufambira. Andimona she's genuine. Vanhu vakadai ndivo vanodeserva kubatsirwa. She is genuine. Patoita munhu akonfirma mucomment section akati ikazeni yangu munhu uyu nyaya yake ndinoiziva. Confirmation yabuda mucomment section. Ndofunga maiona. Guys, chimwe chinhu munoziva mwana wedu uya wepano uyu anonzi Eric. Mamuziva Eric? Mamuziva Eric? Taurai tinzwe. Mwana wedu uya anogara kuPrimrose. Primrose Eric ainzi Eric mwana takaenda unoona takatengera wheelchair uya. Mamuziva?
wakazobviswa kumukuku, watakaza kubvisa kumukuku aigara tikamisa murumu. Mukuku ngakabatana yaya mwana mukaenda kumalive akudhara aripo kana kuYouTube munoiona. Andichika mwana anga aitadza kufamba ainzi akangoremara anganzani makore mangani paya kudzi Eric achinzi akatanga ari grade 7 ari grade 4 5 akangoti makumbo gwadako ndobva atanga kutoita achinzi angava cabbage. So mwana ingogara angasimba ne11 zangosimba kudai mamuziva. Anditi takatenga ucho tikatenga grocery uko kumkukuku mwana uya guys ngatimise munamato ari right now ari kuchipatara. Anditika moyo wake uri kunzi wakazvimba wakakura kudai ane moyo wakakura nokuti angasingasadyi angakuti akadya chinhu orutsa anomona asingasamuki asingasadii. Saka ndobva ndakati kuna mai indaine mwana kuchipatara. Mai vake ndobva vazenda naye kubhara nesuro. Saka vasva kubhara gwanati nesuro ndobva svikopiwa mubhedha ndobva anzi moyo wake kwakurisa. Anomokona muri kuziva mwana yaye achinzi apedzi gore guys. Muri kurangarira pichinzi nadhokota tichizviramba chiti anopedza gore munoti apedzi gore ndimi Mwari here. Tikaseta namata video ndakagwadziwa ndimwe nyaya yakandibata mwana uya yaEric that handsome boy chiti hakuna kuchinzi avararame havadini tikati anorarama chete ndiari kunzi moyo wake wakakura. Saka izvozvi ari kuchipatara. Ngatisei mai vake munamato mwana uya has been through a lot. Tombozosvika pakubvunza Mwari kuti but God why do other people have to go through this kind of things in life? Why? Mwana mudiki uya why does he have to suffer like this? Mwana mudiki hapana chaanoziva. Mubvunzo wandakabvunza Mwari nesuro ngati but God why? Panga pachita chinjawo tabatsira kuchinja life yamai vacho vave pari nani vakabva kumukuku vakutengesa vakudii. Mwari you bring this again, this comes back again. Mbasa mapijepo wanga wakuenda kutomira kauko woita focus nemwana. Mari yacho inozobvepi yekuti vaite ma-up and down naenda kuhospital? Mari yerent inozobvepi? Mari yechikafu inozobvepi? Mubvunzo wandakabvunza Mwari nesuro kuti but God why? But handisati handina hangu anza handina kuwana anza. Saka ngatisei mwana izvi zvari pamadhiripo pachii nokuti nenguva asingadya akwanisi kudya kuda mwoyo wewe kana wakura here ukadya unorutsa unodini. So ndo pandozoti papa weigh your problems guys. Tarisai musati matenga kuti nangu ndine dambudziko ndine nhamo dzangu. Chimboteerera nhamo dzepano, chimboteerera nyaya dzepano, ugozoteerera nyaya yako, ugozoona wega kuti sometimes unenge usitorina maproblems. You are able-bodied. Vana vako vari kuenda kuchikoro une a roof over your shoulder, over your head. Until you've got a shelter over your head, you are eating. At least you are eating 2 meals per day. Kune vasina zvinhu zvakadaro. Kune vasina kana pekutoti agara. Vari muchipatara right now guys. I don't know kuti uchanzi kudii. Moziva nyaya dzikunetsa muno muSouth Africa, nyaya dzemaforena. Nyaya dzemaforena modziziva guys. It's obvious hapana pavaidzosera mwana kumba. Mwana kauya ane 12 years. Hapana pavaimudzosera kumba. But obviously the bill is coming. Achibuda bhiri vanopiwa. Vaneiwana kupi? Vachita mapeace job. Vanoita sei? Vachirarama upenyu hwanotorarama hwakatochinjwa nevanhu vepano padiaries. Ndopanongona kuti upenyu soka handisivi hangu. Ndopapa munozwa nchitaura kuti kuvhairirana kupedza nguva. It's a waste of time to come here and say kune vanhu this is what I have, I own this. Ndo zvandinazvo tichiburitsira zvisina nebasa rese zvinhu zvepano pasi zvinoora. There are real people with real problems out there. Kuya uchindiburitsira Brazilian, nekundiburitsira bhegi reGucci, nekundiburitsira bhutsu yeBalenciaga kana kuti munoti maBalenciaga, anonzi maBalenciaga ameno zvamunenge muchiburitsira zviya. Anomaona, if that is all vanity. There are people who are fighting for life out there. Zvinorwadza. Anonditenda zvinhu zvekunditira vidhoko. Iwoyo maBalenciaga achewa. It's vanity. Zvakaoma. Tine chingoti Mwari pindirai.
Amen. Ndozviripo. Guys, regai ndiite imwe nyaya iri panapa ndeyehondo. Ndeyehondo. Imwe nyaya iri panapa ndeyehondo. Hondo chaidzo. Saka nhasi Friday kudai ndatisiri kuda nyaya zvehondo izvi. Because uyo ari kupenga. Guys, let me clear one thing straight panapa. Alije. Pane nyaya kamboya panapa. Yana Natasha bye bye anditika. Yana Natasha bye bye. Nasi Thursday. Regere guys. Pane nyaya kamboya yana Natasha bye bye guys. Kune vanhu vari kuenda vachinotukana na Natasha ushu. Antika muchitukana Natasha Natasha murume munhu vedu weka. This is the proof yandakabvunzawo. Look at this proof. Look at this. Look at this proof. Vana vari vana vadiki diki. Look at this proof. Vari vana vadiki diki ava. Vadiki diki ava. Vachidanana. Nyaya yekunotukana na Natasha mwana mudiki. Indai motuka John. Indai munotuka John ndiye muparanjongo. Go and tuka John. Natasha uyuka antoriwo mukadzi. Moreover, vese vari tu hapana mukadzi waJohn apa. Vose angori magirlfriends aJohn. Zvokuenda kunotuka muchinotukirira zvimwe zvinhu muchidine maghost, please stop it. It's wrong. Vese magirlfriends aJohn apa minyaya dzemujolo idzi. Inyaya dzemujolo John hapana wakabisira mari apa. Vose vane vana vaJohn apa. Handisi kutora side but I'm just being fair. Ndasvika pakubvunza kuti unongoti makadana muri kare tione proof. Akanditumira kakashuwa machiona ichi anakutumira ichi video kocha vakaitirana vari vana vadiki mukamona John zvaita mukoona chachiri chikoma napa iko zvino wawa murume mukuru zvirume zikuru ushu chero yena Natasha wachona muri kumuona zvanga akaita handimaona musadaro guys ndiye Jonzo chachiri kakoma nakatukutuku uri apa kona pa makasikana katukutuka kakariko kana Natasha kachona zvorova kuti zvakabva kure zvinhu izvi vachingojola mujolo uchu handimaona musaenda kunotuka vanhu nenhingikiri nemaghosti muchinotuka munhu tikwayazodai vese magirlfriends aya andimaona kune uyu anochitinyorera kuti sex require aruni unopenga uyu andimaona saka guys chabata time regai ndimbofara neminonga ndikati chadzoka palifetime time andika bye bye.